Nayasikana. Prophet. Pamwedzi yapfuura mushomana naye. Pane munhu here akambotaura nyaya yekuti ndabva kwabhora, ndine munhu ari kurwara, kuparire nyatwa, saka ndiye ndandauya kuzoona, saka ndashaya mari yebhazi, ndibatsirewo nemari yekudzokera. Hongu aripo, ndakasangana naye mutauni. Handitomuzive. Makazomubatsira? Musi wachiona ndakatomirwa ndisina kana mari, sina kana sena, ndori $2 here ndinaibva ndatomungomubatsiro $2 iyoyo. Kureva kuti makamubatsira $2. Hongu. Vanhu vanenge vachida kubatsirwa. Indakambosangana nemumwe akataura nyaya yekuti ndazoita problem yekuti ndikatoda kumbomupa pandazongoregedza. Ndobva ndasangana naye the following day, ndobva ndaona futi aringotaura same story yaakambondiudza. Ndobva ndakazoona kuti unoda kubatsira asi vamwe vanhu vanotokonyepera. Saka nyika yataakurarama ine zvinhu zvandoda kuti muteererese. Munozviziva here kuti kana munhu achipenga ane chinomupengesa? Kutenderera pfungwa chako. Mamuchiziva kuti ukaona benzi riri kuhiririka mutauni rinogona kunge rine zviri kuripengesa. Mumwe anogona kunge aine mweya wengozi, mumwe anogona kunge akaroyewa kunze ajeke mabhini. Isu tiri maKristu kaisu tinopa, tinosvika totambanudza totopa munhu uya. Chandisingazoziva ndechekuti chiri kurwarisa munhu icho, chikaona kuti ndati munhu adye zvemubhini ndamupa, chinozondisiyawo here? Handizivi hangu. Ina handisi kuti musabatsire vanopenga ini, vandangokuvhurawo pfungwa. Zvino imi mama, nditeereresei. Kuteerera Prophet. Ndiri kutaura chokwadi here kuti imimi basa renyu rakangoenda kana rapera mwedzi mumwe chete yati kutaura nezvayo? Chokwadi ipapo. Hamuna kutomboziva kuti rapera sei? From nowhere hana kutomboziva kuti risina kana notice ngonzi basa rako hapasina. Basa rakatopera izvezvo. I'm looking in the realm of the spirit. So ndiri kuoneswa kunzi munhu wamakapa $2 ndiye akatumwa neimwe hama yenyu kunzi ngoenda unopiwa mari, tigadzire munhu uyu nemari. Saka zvese zvaaita kutaurira kuti ndabva kwabhora, ndabva kwakati, zvaive zvekunyepa, asi kuti makagadzirwa $2 iyoyo ndo yakapedza basa renyu. Ndiani munhu iyeye nei Prophet? Ndiani? Unoona mabvunzira waita kuti ndiani aya? Ndo acho ari kutoita ndisatokuudza kuti ndiani. Nekuti ndikakuudza kuti ndiani tanga wandiconvince kuti uda kuzoita sei? Hapana, kuda kungozivawo chete. Kana. Munoona basa redu, we are always very, very prayerful and careful. Imagine zvonzi Fred akaudza munhu kuti ningi ndiye akakudai, iyo bva atosvika ubva anoti nemvura inopisa kumunhu kupe. Just imagine. So ukaona mwangara atendera kuti uudzwe chimwe chinhu, it means zvaonekwa kunzi iwe hana yako level of comprehension yakamira sei. Saka nekudaro, I'm not going to tell you, but I'm going to deliver you. Chandiri ngoita ndechekuti ndikupe dzikinuro. Basa rawakaerekana wamiswa, udzorerwe pabasa iroro, plus good move kuranda akuprofita, promotion pasame company yo nezita raJesu. Mazvita Prophet, maita basa Prophet. Vana, chero vairi vana vako, normalize kuti mwana atambidzwe mari nemunhu.
mwana ngarowe kuti azive kuti mari yabva kumunhu haitambirwi. Kuna tumwe tuvana tukuti ukatambidza mari akanoudza mama kuti ndapiwa mari kanonanga kutakishop. Mwana ngaazive zvemari izvi. Kuna vamwe vanhu vekuti vane revelation yekuti uyo hafa akatambidzwa mari. Chero mumwe akataura mari mutengere. Pamwe pacho mutengere. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura izvi. It takes a lot of maturity and a person anonyatsozvinzwa mumwoyo make anonamata kuti inini ndakutambidza uyu mari nokuti vanhu ava vari kugadzira. Unenge uchitongozvifambirawo zvako usingazivi kuti zvakati zviri kubva kupi. Iwe wasanganawo nemunhu wakaparidzirwa kuchechi kunzi batsira vanotambura. But vacho vanotambura vari kusvibiswa neavo vasingatamburi. Nokuti ukaona munhu uchitsvaga nzira dzekutora mari yemunhu, you are a suspect. Toda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Chisimudzai maoko ndokutelefoni. Deliver her now, right now, in the mighty name of Jesus. You are free. No, Garako. Prophet. It's done. Makuchikaka kuti maambopiwa mari. Is it true? Makambopa vanhu mari. Ya, vazi vese vanodaro. Goodness yendi mercy Amana tiburet bata mutumwa uponesu. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. Pa Goodness and Mercy Ministries. Pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi. Pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy Pa Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.